Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndakambosika iri mukati menzvimbo dzematare. Kusika kwenyu mukati menzvimbo dzematare kana musati makusika kana kumaprofita kumatare. Saka zvino zvandakubvunza apa wanga uchidii kungodaira? Usandivhiringidze ende ndisakupedzera nguva dzako neusapedza zangu. Makawanda muda kubatsirwa pano. Saka ndikapedza nguva nemunhu mumwe chete uchindivhiringidza ndinopedzera ndaramwa kuti aiwa usati wakuda kubatsirwa. Zvinewe ndiri kutarisa mukati meupenyu hwako, mukati mezinza rawakaberekwa mune mhepo inosimuka isingadi chakanaka. Hongu kana kwete, pemberai inokasika muzukuru. Chese chaungada kuita mukati meupenyu, pane mhepo iri kusimuka mukati memusha wako nekuti vakuru mukati memusha wako vane urombo hwawakaita. Asi urombo hwakaitika mukati memusha wakwenyu ndewekuti nhasi vanoita kushandira mwatora urombo hwaiwo. Asi zvadaro havana komana mutenderwe kuita musha unoita chingai mukati meupenyu. Asi zvadaro urombo ihwohwo nhasi huri kukushongorodzai mukati mekurarama. Kana chiri kubatika mukati memaoko ndopasina. Kana chaunoita neupenyu chese chinoparara. Uyezve unejambwa nemunyama rekupomerwa musvodza usina kupara. Wambodana nemukadzi wemunhu muzuru? Wadana nemukadzi wemunhu zvikazofamba sei? Zvapera kuziva here kuti murume wachakagadzira? Wakagadzirwa nemurume wemunhu muzukuru. Nhakarekare mukati meupenyu hwako. Ndiwe kupiwa jambwa, ndiwe kupiwa utenda mukati menyama dzekwako. Nekuti mwoyo wake wanga uchirwadziwa uchinzwa kuti chififiro chake chichikwadza kuti haangambondidani. Unondizwana ndireva? Nhasi mukati meupenyu hwako uri munhu akungotenderera padzine dzimba asi chiri kubatika hapana. Hosha nehosha wakazara nadzo. Jambwa randiri kutaura ndiwo unondaitsigwa nhunzi. Dzinodii kutipangira? Handisiwo dzinodii. Tati dzinodii? Dzinoruma. Kuruma kudi? Kuruma chaiko. Inoita kana nyuchi. Saka pano kuruma? Handisi kuruma. Dzinonzi dzapedzera kuruma rini? Ndinoti pane hama yatakasirwa nababa. Ndiyo inoti ikauya sekuya kwanaita muno mumatare kana ndikafamba akauya anotaura kuti uniko waenda kwakati mukati waurara inini. Saka achibva ndimazuva ndiri kuona nhunzi ndikangofamba chete kuenda mukati mematare anotozviziva. Achibva ndimazuva ndiri kuona nhunzi. Saka ndakutya kufamba kana kuti ndibatsirike. Saka machitya kufamba pano kutsvake sekuuya kwawaita kumatare kuno? Aiwa, pese apa ndaitya kudii kufamba. Saka ndakauya kuzotsvaka batsiro. nhunzi dzazi dzotoruma kutorwadza here pamwe? Kutorwadza chaiko. Nhunzi chaiyo? Nhunzi chaiyo. Dzouruma pai? Dzinonduruma muviri wese kana kumeso chaiko. Saka iwewe wanenge wakaita seuita zvino? Tikati ndiri kubva gore rakapera iro kusvikira pari zvino kuti
pese pandiri ndangofamba ichiri kuenda kumatare ndopazvinotanga ndangobva ikoko ndinotosvikira munhu akatondimirira achiti wataura nezvangu. Ko nhasi ndikakushanda panapa unosvika akakumirira tambozviona. Handina munhu anondikurira, handina munhu anounza ngozi yakapareka mukati memusha wake kuti uyeze kunisa. Unoshanda basa rei? Handiti mabasa emaoko, ndinotengesa tengesa, asi mukutengesa panoita izvi zviri kundiomera, zviri kuramba. Hapana chiri kuramba, chiri kuramba, zvese zviri kuramba. Ese zviri kuramba. Masango ari kuoma. Mukadzi unaye? Mukadzi ndinaye. Zvino ndiri pano kakubatsira. Nhunzi idzodzo dziri kukuvira haasi munhu wari kutaura nezvake. Ndakumubvunza ndikati wakadai nemukadzi wemunhu. Ndozvandiri kutaura pano. Saka iwe ndaakukusunungura sezvo ndiri munhu anoita basa iroro rekusungawo varume vevanhu kana vakadzi vevanhu. Ndakukusunungura. Zvandiri kutaura izvi kana ndichinyepa ndikakukusunungura nhasi ndoda kuona kuti nhunzi idzo dzichasvika here. Ubva waziva kuti ndiri kutaura chokwadi, ubva waziva kuti mangwana uchira kakomba kuti hazviitwe. Ndondizoona ndiri kureva kuti hazvidei. Mukadzi womunhu ari kutaurwa naChangamiro uri kumuziva here? Munogara munharaunda imwe chete? Hatigari munharaunda imwe chete, iye ari kure neni. Ndakatosiyana naye kare. Murume wacho akatofa. Murume wacho akafa? Saka takasiyana kare kare, ndiwo anoziva ndakadanana naye. Pari zvino handina mukadzi wemunhu anodana naye. Changamiro ari kutaura kuti ndo panguva iyoyo ari kuwanza kana hai Changamiro? Aiwa, haasi kuwanzaba. Haasi kuwanzaba unoda muzukuru kutaurwa wangu. chokwadi Asi iye atirwe haasi kuzviziva kuti pakariita haana kuziva kuti mukonu akanga aisa mukoko wake wei kare. saka paakadaro akabva asiya adyara kuti ucharamba uchidai. Nanhasi ndo zvinomupa jambwa, nanhasi ndo chinoramba chichiteerana naye. Wobva azopomera uyo ane rake raanoita, uyo ane uroyi hwake hwaanoita kwaari, asi haane ine nhunzi idzodzi. Nhunzi dzakamirira kuti asemwe muri munhu. Ari munhu amune nhunzi. Chero mukadzi wacho kana kuti aite bonde nemukadzi andiri kuona kuti tsvimbo yayo yafa. Dzimwe kuti achifa, dzimwe kuti inombumuka. Inomboti chimuka. Haya hari yafa nzirofa. Kungokadzirwa kamwe chete zvipesi. Ndati kungogadzirwa kamwe chete zviperi zvekuti dzimwe nguva inomuka dzimwe nguva ino. Ndozvandiri kutaura izvozvo. Izvi ndozvandiri kutaura. Ndingaenda nzvimbo yanogara yakasimba. Uone ushando. Usahure nevakadzi vevanhu futi. Mumwe mubvunzo. Hanzi Changamire, pane zvimwe zvamunoda kubvunzawo? Bvunzai tiende mberi. Ndine mubvunzo, ndine murume wandinogara ndichirota. Anoita sekunge andana nemukadzi wangu. Unga usiku ndo pandinoona chiso chake. Zviri zvinoitika masikati here ndinokumbira kubvunzawo ipapo. Ndane usaimbo. Ane here iko nemukadzi wako naye muzo? Mukadzi wangu aneraso. Kana achizviita anenge achizviita, kana asingazviita, asi kana uchitokudzoko mukada kuzodzinzira kwandiri ene muzo. Kana kuti zvinji kwese rwenyika ruzivi. Ndinozviona kuhope. Nyaya dzemba moko zvinobudai. Ungoda izaro kwako. Ndinotoda. Kana achihura badzi mukadzi wako nemuiso kwako. Ndizvo ndiri kutoda nekuti pane zvandisi zvandichikuona ziri kundifambira zvakanaka. Kana achihura ndomuisa rukwavo, indoisa rukwavo. Kana achihura toisa rukwavo, zvopera. Ndinotoda. Nekuti kutaura kunopedza nguva. Kana akaswera kuti ndine murume wandiri kunoti anokurambira. Anoramba. Saka zvirina nemunhu acho abatwe. Ndizvo. Ndicho mumwe mubvunzo unoteera.
mudzi wangu ndokuti chandingangoda chekuti ndisunungurwe chete ndo chekupedzisira zvangu zvindifambire zvakanaka ndisunungurwe. imboudzawo vazhinji venyika ino kuti chirwere nevakadzi vevanhu hachidivi uyezvo ininiwo wacha ndakuiswawo wangu rukawo nekuti mbavha haidi kubirwa. mbavha haidi kubirwa. Ndakati mbavha handidi kubirwa saka ndichada kubirwa kuti ndibirwe. tsanangura nini Sawira iwo waida nemukadzi womunhu handiti wakuteerwa nenhunzi handiti umva shashoko kuzhinji rwenyika kuti aiwa inini ndakusavhinji kunyika yezimbabwe nevakateerera vashandinzwa zvandichataura kuti vasabate vakadzi vevanhu kuti zvine dambudziko mangwana. Ndinoti kana pana ari kuzviiteko zvinozvi ngaagara aregedza mangwana kune matambudziko. kana ari kutohorore mukadzi wangu uzondakuya ikoko garawo muimbisi. kana pana ari kuhorova nemukadzi wangu ndakuya ikoko ndichauya ikoko kuzoitawo zvimwe chete izvozvo. ndi mudambudziko rekuteerwa nenhunzi. Izvo ndi mudambudziko rekuteerwa nenhunzi nekuda kwekusazvibata ikoko. ndichirumwa saka ndinopawo yambiro kune vamwewo vari kuzviita ngavachibva varegedza panguva ino ndoandingamuisa kune vamwe. inotendwa soko hazvina mhaka. vakuru vakataura kuti mbudzi kuzvarira pavanhu kuda kutandirwa imbwa hakuna chisingaperi soko chinopera. ndipo saka uya kuna ana sekuru vako kuti vakununure nhai. ndosaka ndiripo mukukurayirai nekukununurai. ndinotenda hangu muira soko zuva ranhasi nekutseka mumatare pangu shumba. zvese zvaunoda ndichakuitira. hazviroti zvauya nhasi panova matare hamuchadzoki moramba muchidziroka pamatare pasekuru wenyu muchibatsirwa narini narini kusvika mufe. ndiro dare ramapangidzwa ndiro rakajika. saka unondimirira hako panzapo ndoda kuti ndifambe nei. unotaurira munhu ari panze kuti zvanzi nasekuru ndibiki nemishonga yemakoma kuitira kuti zvinhu zviri pauri zvibve ndobva ndazokupa zvandinokupa kumberiwo. saka ndimirire panzapo. basa randinaro nevi rakakura ndiri kuitira kuti ndipedze kutaura nevanhu ndozopedzisa nevi. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.